Amira pamberi pedera mambo mutasi. Ramira pamberi pedera mambo mutasi. Yesu nalo nditukwali. Yesu kanitaka ndezve chokwadi. Kaiba chabatwa nemoto. Nikanyika chabatwa nemoto. Marari mubatsiro. Marari mubatsiro wangu. Sebo. Pamusoro mambo wangu. Makurukota yenyu. Ine ndamira pamberi penyu ndinoda kuti ndibatsirwewo pamusoro pemwana wehanzvadzi yangu. Munyaradzi wakauya natino gore rapera kumba kwangu, wari kuuya kumaintroduction. Saka this year ndakaona Tino ane nhumbu. Tino ane nhumbu wakauya kumba kwangu akanditaura kuti ndaane nhumbu. Ndikamubvunza kuti ndikamutaura kuti enda kune munhu wakauya naye. Akataura kuti pane zvaakutaura zvisingachanzwisisiki. Ndikatorana nemwana wehanzvadzi yangu mukuru ndikati ngatimuendese. Tikauya kuwatsomba. Iye munyaradzi wanga wari kufonerana naTino kuti tinouya kuno kuwatsomba titaurirane pamusoro penhumbu iyo. Saka Tino ndakamuti Tino usataura kuti tiri tese. Ndauya kuwatsomba. Munya akafona tasvika pawatsomba kuti Tino wasvika here. Tino unoti hongu ndasvika. Zvikanzi chienda utore makii pakati. Vatasvika kumba Tino akanotora makii. Tikagara mumba. Munya akazofona kuti Tino wabika here. Zvikanzi handina. Zvikanzi bika. Tinobva abika rice. Tagara munyaradzi akazosvika kuma11. Achibva afonera Tino kuti uya undivhurire geti. Tino avhurirwa geti. Munya akashamisika taamuno. Wapinda mubedroom wakati ndizvo here zvatataurirana kuti uunza natete wako kuno. Mangwana makuseni Munya akapfuura hana kuti muresa. Ini ndakatuma mwana wehanzvadzi yangu mubedroom naMunya ndikati enda kuti hanzi ndoda kuona. Ndikati Munya, Tino akakutaurira here zvaari? Akati wakanditaurira last week. Ndikati saka urufunge. Munya anoti iye wati ine mwedzi mingani. Tino unoti ine 4 weeks 4 days. Zvikanzi pakanaka handina kuramba. Okay, ndabvuma. Isusu kubva tatobuda nemwana wehanzvadzi yangu tikati taakuenda. Iye akati perekedzwa ina Tino. Tino akangoti famufamubva atiperekedza paadzoka. Adzoka Tino agara. Mwana wehanzvadzi yangu akafonera Tino kuti ugere sei. Akati pakaoma zvandiri kuitwa namunyaradzi kuno. Munyaradzi uri kuti nhumbu handisi kuida. Handisati ndada kuona. Uyu mwana wehanzvadzi yangu bva andifonera umwe wacho. Akati muri kuzwa here zviri kutaurwa naTino. Bva ndati achimbozvisiya zvakadaro. Tazvisiya zvakadaro. Tino ndakazomufonera ndiri kuenda kubasa. Ndikati Tino uri sei? Ndopaakati ndiri right. Ndikati zvandiri kuzwa nga uri mota uri kuenda kuchikoro here? Because Tino uri ku DCM ndio kupedzisa kwake pa Teachers College. DCM na November ndo paanopedza. Zvikanzi handisi kuenda kuchikoro ndashedzwa natete. Ndikati all right, zvikanzi ndazokutaurira ndabvako. Mba ndaenda kubasa rangu ndaswera ndiriko. Ndazofonerwa ndofunga ma4. Zvikanzi tete ndaendeswa kusikana. Saka ndaakudzokera kuna munyaradzi. Achibva adzoka. Ndizoone wakaita 4 days aina munyaradzi ari ikoko. Ndizoone Munya uyu Tino yazouya kumba kwangu. Tete ndadzoka. Chii? Zvikanzi munyaradzi zvaari kundiita. Uri kundiabhisa munyaradzi. Bonde racho unoita rekundimbunyikiza kuti handiti wakandiwinga. Tino ndichibva ndati iwe unodai washingira. Zvikanzi tete hazviiti because munyaradzi unofonera asikana wake takarara pamubhedhi. Apedza kuita bonde neni ofonerana newasikana wake. Saka ndadzoka. Kuchikoro ndodini munyaradzi uri kuti kana wagara panapa kuchikoro hauchaendi. Baba akapedza mari DCM ndio kupedzisa kwangu. Ndodini. Ndikati chimbomira. Hanzvadzi yaMunya yakandifonera. Tete ndimi tete waTino here? Ndikati ndine urombo nezvakaitika. Ndikati zvikanzi tokumbirawo kuuya ikoko. Ndikati uyai munogara kupi? Ndikataura kwandirogara. Time hanzvadzi yaMunya yakafona. Tete ndaakuita sendaakupenga sorry henyu. Tazokumbira imba yemukwasha uyai kuno. Ndichibva ndaenda nemunyin'ina wangu naTino nemwana wehanzvadzi yangu ku phase 1 kumba kwehanzvadzi yaMunya. Zvikanzi isusu
hatinei kuti titaure nyaya, hatitauri nyaya. Tinoda Munya naTino atitaurire nyaya, tichangoteerera. Munya titaurire nyaya. Munya akatanga kutaura akati inini chandirurambira Tino ngechekuti scan yataura kuti ine 5 weeks 3 days. Tino rutaura kuti 4 weeks 4 days. Saka hanzvadzi yacho yakabva yatanga kucalculate zvikanzi ini ndichiona nhumbu ngeyako Munya. Wazoramba kana ukada kuchenjera nhumbu ngeyako. Time Munya nehanzvadzi yake diki ndakaona vari kungobaya foni. Time hanzvadzi yake diki yakabva yati mwana wangu wechikoro wauya. Ndakwenda. Munya akati ndashedzwa kubasa ndakwenda. Time pasina nguva mukoma wake kuZambia wakabva wafonera sisa wavo veipapo. Wai uri kumanikidza mwana kuti atore nhumbu isiri yake. Zvikanzi mukoma zvikanzi no usandipindure. Sisi wai vakaramba vakanyara kusvika apedze kutaura. Zvikanzi ini nyaya idzi dzakunga zvanzi inini ndindakakupindidzirai kana kuti ndakadini. Tino ndandisingamuzivi nasisi wake. Saka inini ndandamboedza kubatsira. Inini ndabva mazvi. Ndakutoita sekunga zvanzi inini ndini ndakapomera mhosva kuna Munyaradzi. Tikati zvakanaka tete sisi takudini takwenda. Takwenda tete waya akandifonera kuti maamadi kutorwa futi imwe scan. Masikani anogona kupesanisa. Ndikati kana azviiti kuti ndikutorese futi imwe scan because munhu haabvumirwi kuti atorwe scan nguva diki. Tozoti tatomboti gare. Taenda kumba kwangu because uyu akabva atonzira baba ake handidi kumuona ikoko kumba ikoko. Ndiri kugara naye kumba kwangu. Munya akanofonera uyu Makuseni akaisira uyu message. Ndinokumbira kuti utaurire tete kuti tisangane tiende kwatete wangu hanzvadzi yababa wake mutauni. Tete wake tapedza kugeza hanzvadzi yaMunya yakandifonera. Tete ndokumbirawo kuti muuye mutauni tiende kwatete hanzvadzi yababa. Ndati handichaendi ndakuenda. Mukomana wataura kuti pane zvakazofunga. Tasvika mutauni Munya zvesho anga asingasondichingamidzi musiwo akandimhoresa. Akanditi tete pindai mota. Tikapinda mota neumwe munyin'ina wangu. Tikaenda kuGimboki kwehanzvadzi yababa wake. Tasvika iko hanzvadzi yake yakamutaurira kuti isusu hatitauri, taurira tete iwewe. Munya unoti tete awa nditete mai Mukwede. Awa nditete mai Mujaji. Uyu nditinotenda. Tete inini ndakaitisa mwana wemunhu pamwe. Zvikanzi saka uda kuti tidini. Zvikanzi ndinoda kuti mufone kumba. Ndione kuenda naTino ikoko. Kuti vabereki vazvizive. Munya akafonera mai yake haana kureceive call. Time mai yake akafona. Akati mama munoita off chingani. Akati Friday neThursday. Zvikanzi saka Thursday tiri kuya ikoko. Mai yacho akati kwakanaka here. Zvikanzi kwakanaka. Zvikanzi saka mese Tino kuchikoro unenge uri kuenda kuchikoro. Tino unoti handisi kuita sport. Handisi kuenda kuchikoro. Zvikanzi all right. Friday yasvika Munya haana kubatika. Ndakazongozwa call yakubva kuna tete kuti hanzi Munya aenda kuworkshop. Ndaenda kuworkshop yekubasa. Next week yacho Munya akafonerwa. Munya unotaura kuti inini ndiri kuenda kumaroro eshamwari yangu. Next third week Munya akafonerwa natete wake wekuGimboki. Unotaura kuti endai, it's okay. Tete ndo pawakandifonera kuti ngatisangane mutauni na 11. Takabva takwira tiri 3 kuenda kuPenharonga kwamama wavo. Takabva tawati uya mutitore paBP. Ndo pawakatitorera. Tasvika kuPenharonga kuTsvinga kuna mama waMunya. Tete kuGimboki wakataura nhoroondo kuti Munya akauya nemunhu wake panapa. Baba waMunya akapindura kuti murora handirambi. Asi kuti taida muridzi wenyaya auye panapa. Munya unoti baba wacho unoti unonzi namama wacho chimufonerai. Baba wacho wedra akataura kuti Munya nyaya yake ndakainzwa. Asi wakandipindura zvakandirwadza. Handizivi kuti izita randakamupa here rangu raanoita kuti andipindure kunga munyin'ina wake. Mai acho anofona kuna Munya. Munya haana kudaira. Tazogara Munya akafona. Akati Mati, zvikanzi unotuma natete nemunhu wako iwe usipo nge. Munya unotaura kuti
inini mukamutambira munhu iyeyo handipo muchagara naye. Ko zvawakati tete akabva ati mama wacho akabva ati tete taurai naye. Hauziviwo here wakataura kuti nhumbu ngeyangu. Zvikanzi nhumbu ngeyangu asi munhu handisi kumuda. Saka ini ndauya panapa mama kuti ndibatsirwe kuti munhu unoti nhumbu ngeyangu asi handisi kumuda. Tino abva asati aenda kuchikoro ndakamuti Tino uyu munya uyu tiri kwatete wake Gwimbo wakakumbira kuti Tino ndodawo murojera kuti abve kuna tete wake. Ndomurojera ndichimubhadharira school fee. Inini ndakati pamusoro ana tete Tino mwana mudiki kuti aende korojerwa asviti. Hanzvadzi yake yakapindura na tete wake akati iwewe kumbira tete wambokugarire na Tino. Akati tete taikumbira kuti mumbogare na Tino kusvika musi wa 24 March mozoona kuti ndinenge ndaita sei. Ndakagara na Tino 24 March munya hauyi kana kufona. Tino munya uri kufona here? Zvikanzi haasi kufona. Dziva randikati iwewe chiita kuti ndaakuuya kupenhalo kuningi pavatsomba vanonyorerana meseji ari kuchikoro. Tino akasvika kubva kuchikoro akati tete munya ndamunyorera meseji kuti ndoda kuuya ikoko. Saka wanditi hanzi uya ukada kuti mangwana haundione ndinenge ndiri kuenda kuHarare. Tino akasumuka akaenda kupenhalonga kuningi kuvatsomba. Asvika kuvatsomba wakarara ikoko. Arara ikoko mangwana kuva 10 ndakagara paloni ndakaona Tino asvika. Ndikati wabva wasvika makuseni kudai zvadii? Tino unoti waenda kubasa. Wanditi ndikabva kubasa ndakutoenda kuHarare saka iwe ibaya kuna tete wako. Ndikati saka marara mese. Tino unoti ndarara naye. Pese pandaiendesa iye munya unoti Tino handimudi. Asi patinoti Tino tamuendesa ikoko takamuendesa kairi Tino. Patakabva kutsvingwe kuna mai acho. Mai acho akati tete ndaikumbira kuti holiday kanga yasvika muendese Tino kuna munyaradzi. Holiday yasvika ndakaendesa Tino kuna munyaradzi. Tino ndo paakafona kuti ufu wandiri kudya kunoku une makonye. Handisi kukwanisa kubika sadza. Ndikati mutaurira atenge. Munyaradzi unoti chikafu chiri mumba kana chapera chakwana. Handisi kuzokutengera chikafu. Zvandiri kutaura ndizvozvo. Nhumbu iyi handisi kuida. Chandokambira Tino inhau yemadays akasiyana. Shuwa ndakaenda kwatete wacho Tino last year sezvauri kutaura. Hatiti munhu unoita upenzi kana kuti munhu anoda kuabvisa vanhu achiziva zvaari kuti uda kunyepera ungasiziva zvaari. You can't tell me kuti hanzi iwewe chandokurambira inyaya yemadays kusaka uri kuramba urarire naye. Urarire naye kuti warara naye ndokumba mazuva ako anaka. Urarire naye kana usiri kumuda hausi kuirara naye nenyaya yemadays. Saka why uri kundeuramba uchiabvisa mwana? Yes. Ndakapedzisira naye kuti azvifone. Anditaura nyaya dzenhumbu. Ko pakaikwa tsoma unorara naye? Handina. Unorara naye? Handina. Tino. Nimekuja kwa baba. Paukaenda kutsoma unorara mese? After awane nhumbu mataura nenyaya yenhumbu makarara mese kanga? Kakawandisa ndikunyika wedu. Unaona, ili ndio bahasha. Ili ndio bahasha mwenye. Wewe ndio namboona kuti zvori kuitira mwana musikana wako. Ini ndinowana wasikana. Ndio nisona wasikana. Ndinowana wasikana. Iwe kana ni hamzazi, une hamzazi here. How do you feel? The same thing chikaitwa kuhanzadzi yako.
Unodaro nei? Kutobatika. How do you feel with your hanzvadzi yako chaiyo kana wako mwana hausati waguma kubara uchabara mwana wako iwowo ende zvinoita mwari chinhu wani chanogona zvaunoitira vamwe ndo zvaunoitirwawo. Mark my words, zvaunoitira vamwe iwewe mwari anoita make sure kuti you pay back somehow, you pay back. Because you can't say kuti wausumuda mwana wako. And but whenever you feel kuti uda bota, you just call her because she's now vulnerable because haana chakwanisa kuita, haana chakurambira. And hasina choice. So you just call her anytime you feel kuti ungoda kugabota. Wotogabota kuti wapedza kuti chenda. Watete wako. Chenda kwatete wako. Zikananga asingamuda ingomuyire ibota rake asina kudzivirira. What does the people say kuti uvhiringe mwana ari kuchikoro? Uri muvhiringirei? Madhezi akawirirana unomutora. Aiwa, hatitauri nyaya kumutora. Tikuti isusu mutemo unoti chii? She has the right to sue you. Uye izvozvi mamiriro azvakaita so. Seduction. She can sue you right now. Unoziva here kuti mutemo uri kwekuti she can sue you now. Unoziva here kuti iwewe izvozvi kana musikazivi, it's because you have to read the law. What does the law irumboti chii? Izvozvi zviri kumushandisa uyu. Ane kodzero kuti kusungisa iwewe kuti wakandishandisa iwewe. Plus anzi bondra yemuna ndiri kumbunyikidza. Ende kana patobuda statement yemuno mekuti kumbuchikidzwa wakambuchikidza Unopinda mukati. kana tokotaura zvishuwa kuti wangori kumbuchikidzwa. Ndikafata kubvisa bhutsi izvozvo. Ukatorara wa mukati. Angotoenda kumbunyikidza. Unoenda. Ai kumbuchikidza iro. Waimbuchikidza here we? Anokuti andambonelini. Umbosikambuchikidza. Saka chicha nacho. Kora kuzunutiwa. Antu wakavinga inini. Leti mterera kamana. Akakunza pana. Izwai bambo. Izwai bambo. Nemeende shika. Bambo. Zunu rutorura bambo. Majera haana kuzara. Akamira vanhu vakaita seimiso. You go for nenizi kusika. Vanhu vauya nawo vanokwanisa kudzoka washota. Mota inoshata ayi. Aenda kupinda. Uruzarita remu. Uruzarita ramuya. Usatake advantage of other people because of your position or whatever. Uruzarita. Uyu mwana kana usikamudi usamushairire. Asi usashamisire bana kuti wakamumitisa. Kana wakamumitisa mutemo unoti chii? It's your responsibility to look after her. Nemwana wake kusvikira aita sei? Azvara. Koitwa DNA test. Kusvikira DNA test isati yaitwa, it's your responsibility yekunoti arara papi, adyei, apfekei. Yake yese. Because handi ari kuramba kuti mwana hasi wake. Hanzo. Iwewe uri kuti handisi kubvumidza madheti ane nhumbu yake. Asi you continue to sleep with her. Paruramba urarani arushandisa protection. Urushandisa here protection. Pandikuti changamira wangu ndakapesera naye kumashura. Saka rupengo. Hachazivi kuti kurara nemurume kudini. Ari mumamako. Hachazivi wakapisa zvochazoti pane chinhu chandipinda chisikazondipinde ticha. Zvinhu zvari kudzidza kuchikoro. It's part of reproductive science here. Azimdarani. Wovhanda kuzwa kana kuti pane chinhu chandipinda chisikazondipindi. Wovhamira pamberi pana kunyipira vanhu vese kuti ndapindwa. Ivo umire pamberi paona nomupinde. Saka haati kuziva kuti
pachakapinda kekutanga zvafanana nezvachapinda futi izvozvo wobvata zazo kuti mhuka iyi ndiyo iyaiye yauya futi akatadza kuzviziya isi akatadza kuzviziyawo. No, don't take advantage yekuti uri murume. Isusu chatoda kubvisa pauri urume huo wakawandisa pauri. Toda kukungura kuti uite order. Kana usati wafunga zvekuroora siyana newana wevanhu. Kana usati wafunga zvekuroora munya siyana nechi pawazogona kuti wamuyawo nemunyati shandisa protection. Don't endanger the lives the innocent souls like this one. Kana mungoto une hasha stereki uri murume stereki enda kubhaa wariko wakazvimirira. Kana uchine zvichiri pautoma tokukange mujeni of lions tokukange mujeni of lions wakukachure kachure waripo wanozvigona izvozvo zvekuti kana wauya uine nzira yakati ndinokutambira nzira yakati wariko anoziva ndiri pabasa. Unonzwa usateka advantage yewanawo. No, it's not good. It's not right. It's not right. Ende yakeni ufoni kufona umwe munhu ufona umwe musikana iwe wakarara paside pemukadzi wako uda kushowa chii kuti handiite ndiri champion bambo pamwe ndebvu dzaruchingita ungagotora dzinozirungu muri chii chavo inonzi Emily Machanzi munyaradzi munyika uyu umutotijairi stondorapera wakatoyangotora mwana wamunyina tenokurokotse usiku seusiku kwenda naye uyu kwenda naye kutauni akamupa zvese zvaakada zvekuchikoro pakumudzosera futi pamba munyaradzi uruchijairi ndasadambomona ndatombomuonawo nhatu mama urunyeki hauna kumutora haana kumutora akaenda pineko akadzosa nguwai makuseni aya bota wakayairi bota mambo wangu pamusoro inini ndaikumbira kuti munyaradzi atwarane natino wakaende naye because school fee wakataura kuti ndiri kubhadhara school fee ndakati tinotaisa akaunti yako kuti yakabhadharwa here haina kubhadhara. Chikumbiro changu chokuti ngaatwara hake ngekuti kuramba ari ngotora bota achingodya pese pese ngaatwara aende naye. Ndakutaurira munya kuti kubva nhasi she is your responsibility. Chaachadya chaachapfeka zvese it's your responsibility. Kusvikira DNA test yazoita sei yaitwa DNA test ikaprova futi kuti ndiwe chii baba wacho une imwe nyaya futi titezere mune une imwe chii chandaa kuita musikana kana iwe uri kuti zveshuwa mwana wawana kumumbunjikidza iye achiti wakamumbunjikidza musikana enda kufaile police report go and file a police report yekuti murume uyu akakumanikidza but iwewo une dambudziko no iwewewo padutu une dambudziko anditi
dambudziko rako riri pekuti ka uri kuziya unhu hwemunhu unongoziva kuti kana afunga bota you will look for you apedza okudzosa pakuseni akukushandisa senge hure rake nekuti hure unoenda kurara kumbakwarukara zuva rabuda zvose shamwari for the day zvakwana mari yako yapera apedza okutengera mafuta neiwe vodzosera umwe. Say, learn to say no. Don't let people take advantage of you. Sama unomudai mkazi. Yomgazi fire police. Kana kauleka musungisi. Close those pages. Mafaro ese ngapera. Kana kauleka usakomiyengeza. Unacheketa malori tichero. Musungisi. Kauleka tusadiwa kuza tatato kutoa. Anonyengera kudani. Unazokumva kuti unakuzipa. Siwe. Ndiwe. Yo munya oyana. Nende. Wewe kwa maana usiku. Oyana. What is it? What is it? Where is it? Yeah. Where where's Mbamu? Didn't disavow. This is all. Those are more friends who tata na one mchirisia. Kwete kuti tinofanirana zvakadaro. Saka muri kuadvise wewe. Ya, iyo matauriro ake anga achiitawo anga ino side rake rekuti ndakaenda musikana ndakarara naye 3 weeks. Then nhumbi yanga ironzi ne5 weeks. But ndizvere zvinoita kuti ibhedhi Chama, akazi 5 weeks obanzi nhumbi yacho ine 9 weeks unofunga. Iya, kuti saka 5 weeks yobanzi nhumbi ine 9 weeks. Then 5 weeks yobanzi ine 4 weeks. Munhu arikufunga anofunga ipa. iye ndichimubvunza sakusaurira wangu handiti zvanzi musikana ndakadana naye ndakatanga kurara naye pane nhumbi yane 5 weeks kusikana iye akatanga kurara nemusikana 3 weeks. muri madhokota here akaenda kusikana ndati muri madhokota here handizozivi munoziva chinonzi chikusainzi munoziva here chinonzi fertilization kana makuta reproductive side. Fertilization inotanga how many days after metasexual intercourse? Fertilization of the zygote inotanga after how long metasexual intercourse? Do you know? It starts 14 to 21 days after sexual intercourse. That's when fertilization starts. So you cannot count numbu kubva muchivarara nemusikana. Unotaridza ruchivarara rwamunya na nhumbu haikaundi kuti ndarara nemusikana nhasi ma because inokwanisa kuzobata after 21 days. Zai rinonga ririmo. You see kuti kana zai the ova and richimove through the oviduct funnel and rinotake how many days
richimuvha in the orbit at funnel. And the sperm as it moves up the uterus, ichipinda mukatu kuti nosangana nezai. How long does it take? Those are the fertilization takes place and 14 to 21 days after sexual intercourse. And no one development from the zygote to embryo no implantation. Weeks. The thickening of the membrane starts when? Huh? We are talking of the difference. It's almost close to 3 weeks. And it's close to 3 weeks. And that's the period. They are 14 to 21 days. Fertilization. Muruzwa. Pamukwacho musazvipinze minyaya. Munya. Uyu mwana is your responsibility kubva nhasi kuenda mberi kuti adye aita sei. Iwe chena usivokoti. File for this. So that I maintain iwe nemwana ari mudumbu mako. Kusvikira yazoprovwa kuti mwana asiri wani wako. Kana yaprovwa kuti mwana asiri wake, then he can also sue you. And wokiri madamages. Ikuti wauda umba mwana asiri wani. Pamusoro mama. Uyu munyanya wakatuma mukoma wake baba amaka wakauya kumba kwangu kuma 5 akataura kuti mukomana tete ndauya konzwisisa ndabva kuna Tino ndanzwisisa zvataurwa naTino ndamuti Tino haubvi panapa uri mukadzi wamunye akauya kumba kwangu ndikati mafambirei inini handidi nonsense kana muri kutaura zvisingaenderani nemi budai panze. Akati aiwa tete toda kugadzirisa zvinhu mukomana auya kumba kwangu nyaya dzese dzindandisingadzizivi asi mukomana adii wabvuma kuti mukoma nhumbu ngeyangu asi chandisiri kuda musikana handisi kuda asi nhumbu ngeyangu asi chandaona kune munyin'ina wangu ndaona sekuti ane umwe musikana waanaye. No, it's okay if it has present. Musikana ndakupa 2 days. File for maintenance. And it's 1. 2. If you are quite sure which one would be, I can put it with 5 or 14. Look at it, then he has to prove himself. And go and do that. But you will come. Watch your move. Watch your play. Wana 8 years of movie. Wana 8 years of movie. Iwe nyaya yako kuti isusu pachiwa noziya ukarara nemwana wemunhu uchido wamurora zvinorevei? Ukarara nemwana wemunhu usina kumurora zvinorevei pachiwana? Saka unofanira, you have to be charged. Then ubada. Kumba kumsikana yuko kuchaja zvaroda. Ara mwana wa ngoto payment zidati ndonogeza. Indi iwo umsikana unofanira kuenda unotest. Status yako iziwe. Because kafambiri kake
munhu unatwa netopo pese topo haagutsikani ndimutopore. Women like you, it's not the end of the world. It's a chapter yauya, chapter yatopfuura. But don't continue to be used by the same family. You cannot be robbed 3 times by the same person. Well, you cannot be. Wakati cha wakarora na wanaona 3-4. Mai unombotwa kuti abamboe, anatu kutrust aba mazori simbofekai. Fekai bambo fekai kana muda ngezo fekai. Bota ngatimbori ile basket. Because I don't trust you. Then chuti mimi mvoma trust you. Bafungira. No. I fear for your life. Once I fear for you. And I pray to Maria. As we tell Shani so much. What is that? Pamwana wa arugamba. Ndiye mwana cha kuchinja. Mwana wa arugamba. Ndiye mwana chakase. Achamchengeta iye. Achamchengeta. But don't forget to remind him one of these days. Do you remember that this is the same child? Wakanga akatiwe baba asiwani. Wow. So kangana. It was by then we will be gone. But remind him. So, I just wish the boy in you is not like him. No. The boy in you is not like him. An educated mother will always bring out great minds. Look after yourself. Think about the future. Thank you. Follow that. Andrew, think about yourself in your life. For now, forget about it. Learn to say no. Is that how we are? This one is you concentrate on my book and you concentrate on your yako. It's not the end of the world. He is just one of those few guys. And it's very fortunate with him. You have seen his stupid side. As a time name. Because I'm going to for life. Marijuana. See what food. See how it is? And refuse to be used. What? Could we eat my olive oil now? Handivo. Akakwendesa kuchikoro wabereki wako hawana. And they still love you. You know, they are heartbroken because it's not what they expected. But there's nothing they can do. Durungoti wewe chief on what your parents want. And you concentrate with your education. Yes, Bob. Yes. Ndofunga matawa kuisisa asi mwana wandinda kamtamburira. Yes. Zvamoto zvekuti achazokwanisa kubhadhara zvinonamenti zvimwe zvese asi mimi ndinobva ndakashandira mwana wekuti azvike zvaanoita. Those are that baba. He should pay my dividends. Anokuti kudai kana sina kuenda.
Inini chitotora izvo ende moto nyere pasi zvamuruda. Mauya kuno tobva tamudaidza futi kuno. He has to pay for that. Haasi kubhadhara chinhu chasingazivi. No, imimi ndotokumbira vabereki. Zvatoitika zvaitika. Chipai mwana direction yakanaka. Continue looking after each other. Because we cannot let this girl be abused. No one wakadai. Izvozvi mwedzi yake yekuti atonyorese yatokwana. Pari ipapapo ukutorwadziwa nemuchiresi, mari yekumurapisa hatina kana kuti mari yekuti tiende kotenyorese hatina. Ndosaka ndati tete anizvo munya mangwana kana utori naye nhasi mupei bill rezvamuruda, mupei bill rezvikudiwa nemwana izvozvo izvi, mupei bill iro and he has to pay for that. Haasi wapi ndizvo bwana mbangu muchimubatsira kudini mamunobatsira kutenga mhamba paya chive usati watenga mhamba tanga waendesa future ichi ende zvatichaita maya sinzi iwewe mubangu uchigara kuno kuchipfuura nepadhuze pangwa I'm going to make sure kuti iwewe zvini zvino zvauya zvisakauya newe ndikusunga because iwewe namunyango wamwe chete iwe pangu I'm going to sue you. Nyorai pasi kuti munhu andichasunga kana zvinhu zvemwana zvisina kuita ndimubangu ndio uchatsvaga kuna munhu. Nyorei pasi zvinhu izvo. Right, endai.